social media matinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Takazoonawo comic pastor vachipawo award kuna Tatelicious and Dog Family panziyo yake yakaimba yafantanitiza iwe fantani wanda yakabva pehoma awards. Chinova chinhu chakanaka. Comic pastor akaratidza kuti aiwa kunyange Tatelicious akanga ambotuka mudzimai wake haana kuzvitora akazvibata kuzviuya nazvo kubasa handiti. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV ndinokurudzira kuti chisubscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti masikura sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint handiti. So vazukuru comic pastor akabva apa award, comic award kuna Tatelicious handiti. Tatelicious but asati amupa akabva taura akati asi Tatelicious akameno zvinombofamba sei akanditukirawo mukadzi akataurawo mashoko akewo kuti aiwa akanditukira, takazonzwa kunitukira mukadzi but shamwari yangu mabhururu comic pastor nani naTatelicious. So Tatelicious azorespondawo nekukumbira regerero, regai azvitaurire ega. Sorry akabuda nesoro takaisong yedu yakapinda paJanuary, month of the January comic awards, monthly comic. Saka pastor, comic pastor kuti Tatelicious tiri mashamwari kunozi nguva kunditukira mukadzi zvaita sei hazvina kunaka izvozvo kana ukanzwa munhu achitaura achidaro. Saka ukanzwa munhu achiti wanditadzira, kukumbira ruregero kwakanaka. Nandi ndine urombo comic pastor Bururu pabasa pano. Sometimes mazvatinotaura zvinobata moyo ndiundiregererewo undisvitsirewo kune tsvarakadenga yako kuti amai comic pastor sori zvenyu tanga tabata pasiripo kutadza kunowanikwa muvanhu. Mukoma wangu love ness, I see you, how are you amai guru kuri sei kuAmerica. Tinotadza handitika mai guru mune mari ime, mukoma wangu love nganjisirewo mari kani nai mai guru mune mari. Right, ndofunga mazvinzwira zvataurwa nechikomana sikana ichi. Chinova chinhu chakanaka vazukuru. Chidzidzo chiripo ndechekuti mumwe wako akauya akakudza kuti wanditadzira pane zvakati handiti, unofanira kukumbira uregero vazukuru. Hapana chinhu chakanaka sekumunhu anoonawo mistake yake kana achinge audzwa nekuapologize handiti. So nesuwo tiri kudzimba ikoko tikagumburisana ngatikumbirane regerero. Infact taura buda pachena kuti wanditadzira, kana iwe waudzwa kuti watadzira umwe wobva wakumbira regerero worega kuzozviita zvakare handiti. Worega kuzviita zvakare. So ndo nyaya yandamondiuye nayo vazukuru. Ngataurira nemacomments kuti what do you think panyaya takuigirai. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndobata tichi much love.